Shalom, everybody. Welcome to the Ministers Podcast. I'm so excited to be coming on your way on this wonderful screen. My name is Pastor Mandirinza, and today we are going to be talking about ministry. Yeah. Without wasting much of our time, I want to introduce our guest for today, all the way from South Africa, Minister Munashe Gara. Welcome, Baba. Thank you so much, Papa. Wow. It's a pleasure. We are so excited to be having you here today. Yeah, it's a pleasure. Yeah, I want you to feel free. It's good to to be in Rusape. Awesome. Kanjani Chandru. Chirize Chandru. Aiwa, chando chiri kubvura. Chando chiri kubvura. Apa makanyabera kazvikanzi hakuna chando chiri. Ndakaudzwa kuti inini kunoka kutonhore. Amai. Saka ndakangoya ndakadaro. Mamaona chona chirwizi chiri papo ichi. Yeah. Chinobva muRusape demo chichidzika chidai. Ndo chinotikuwadza. Ndo chinosimudza. My way. Aiwa, chando chacho hachiswiti. But how are you enjoying Rusape? No, I'm so excited to be in Rusape. Yeah. You know, there's a picture that we have, or when you're out there about a place. Yeah. But the moment that you get there, then you start to realize, as serious. Paunonyasosvika paground panapa unoona kuti saka vanhu vanenge vachikuudza uku kuti man of God kuti hanzi takachiona takaomerwa, but dzimba dzandiri kuona dzirikuvakwa muno marusape. I'm not talking of Harare. Marusape, the developments that people are doing, what people are doing with their lives is just it's amazing. It's amazing. I don't want to lie to you. I was so inspired. Wow. I was so inspired. And we were so blessed by your ministry on Sunday. Amen. We bless God. People are still talking about it. But Minister Sunday, vanenge vadzokera. Yeah. Don't worry. The minister is coming back as soon as possible. Definitely. Right. So we've known each other for quite a long time now. Yes. It's actually years. Yeah. And we got to know each other through the ministry space. Yes. In the music ministry. And you were in Hartfeld when I started knowing you, when we met. Yes. My roa muriku Hartfeld it was too much. Yeah. And then you moved because of growth. Yes. You went to South Africa. Yes. With your family and all that. Yeah. I don't want to preempt, but toda kuti mungotiudza kuti who is Minister Munashe Gara? Who is Pastor Gara? Just briefly, and then we dive straight into our today's business. Toda kuti timbonyanyo dipisa chako timboona kuti chii chiri kuitika, because I know you've been through it all. I know. Yes. You've been through a lot. Toda kutokumbira kuti musambosiya kana chini. There's someone there you are going to help. Yeah, that's very true. Yeah, you are going to help. So, who is Pastor Munashe Gara? Briefly, yes. Okay, yeah. So, Munashe Gara is a simple guy. I was born and bred in Gweru. Gweru Mkoba. That's where. Gweru? Yeah. Gweru ine vanhu vane zvipo ndeti? Yeah, Gweru. Ndokwazvinobva. Vanhu vanozonosvika kuHarare kuita senge but Gweru ndo chaiko kunobva zvese. Gweru ndo kunobikwa zvese. So then zvobva zvazonokwenenzverwa paHarare. Vamwe ndivana ndikubva kuGweru. Sorry ndakukata. A lot of just for interest's sake. A lot of people. I'm talking in our circles, in the gospel circles, and even in the secular circles. I've got a lot of guys that are in Harare now that I know. Wow. That come from. Of course, I will not mention names. Wow. But there's a lot of guys. Wow. There's a lot of guys. That's awesome. That's wonderful. Yeah. Okay, so I think you can go ahead. So Munashe Gara is I'm a music minister, singer, songwriter. I'm a pastor. I'm also an entrepreneur. So yeah, basically that's me. I'm a family man. I'm married. Yeah, ipapa. Yeah, I've got 2 beautiful daughters. Awesome. My first daughter is Amara. Then my second daughter is Liana. Wonderful. So yeah, and I've got my beautiful wife, Marilyn. If you're watching this, baby,
I love you. My vanodiwa I iwawa. love you. I know that. Yes. Oh wow, that's awesome, man of God. That's Yes. awesome. And you've been through a lot with that wife, eh? Yes, we've been through a lot. It's our journey. We left Zim around 2014. Yeah. I think beginning of 2014. That's when we left Zim for SA. Initially when I was going to SA, I wanted to improve my music Okay. because I had gotten connections All right. that I thought were connections, but the moment ndakasvika paground baba vanhu vakaoma. Tell me about it. Kune vanhu vanga vandipromisa heaven on earth. What? Tichisvika ndakasimudzwa kuno zvichitonzi because I wanted to get into Joyous Celebration. That time I was crazy about Joyous Celebration. So I had an uncle of mine. Yeah. And Reconnected. so he used to take pictures. Nanalinde lani mkize and the Mtunzi numbers. Yeah. That time. So you could see that the guy is connected. But the moment that I got into South Africa, phone yanga isingadairi. What? Phone. Do you know the first person that helped us pataka shikam South Africa is someone who was a fan of mine. The time that we did Satan Wairas and Ruko Heartfelt. Satan Wairas. Yeah, there's exactly. Wow. There's this lady who was based in Johannesburg. She was just a fan and also she was going to Heartfelt. Yes. That's the person akazoti betsera kuti tigare. So for the first month we stayed with that lady. With your wife? Just with my wife. And just imagine that time we were not married. We were still boyfriend and girlfriend. Hey. So boyfriend and girlfriend to tanga life together. So we had to move together so that we improve life, since also I was getting an opportunity. So it was a thing to settle. Then when we got there, baba, hakuna chin. Sekuru phone haishapindi. So ndo pakafa dream more joyous. So from that time, andinazomboita shungu. Hey, but we thank God for Heartfelt, man. We thank God for Heartfelt. If I always tell people kuti Heartfelt is my foundation. Wow. Yeah. I met Apostle Tawashe in 2011 when he came to Gweru to launch Heartfelt. Yeah. I was singing with that time already, but he is the man that introduced me to bigger platforms. My God. The Heartfelt stage is the stage that got me out there for people to get to know me who's Mnashe. Yes, exactly. Because it's also we got to hear about you through Heartfelt. Yes. Yeah, definitely. So wow. So that's the platform that exposed me to the world. So even ndizowana mangoma opportunities even angare kunyepa is because people saw me on the Heartfelt stage. Yes. So I'm forever grateful to the Apostle. I'm forever grateful to the Heartfelt family. They are always my family. Wow. Yeah, Wow. they are always my family. This is very, very powerful, Yes. Thanks gives room for more. A grateful person. Kutenda kunonza mkana kwezvakawanda. That's very true. We should not forget where we came from and the people who God used to take us where we are. Exactly. We are so grateful for the great Apostle Utabwash. Yeah. Wonderful. So tell me about it. Masvika South Africa. Kuda kudaiso sekuru hakuna. Chii chakazoitika thereafter? Sekuru vakazobatika here. Chii chakazonyatsoitika? That uncle of mine, I saw him, I think 3 years, if not 4 years, after Ta Setlam, South Africa. What? When you got into... we were helped by total strangers. There are people I'm forever grateful. There's another
men and a woman of God that really helped us. Because after that, we connected na pastor and my shumba. Okay. They are in AFM 4 ways right now. They've got an assembly. Okay. Those are the people that took us in Mumbama. Yes. And that time they were even staying in a very small space, but they could accommodate us. Vakatibetsera until we were able kuzvimirira tega kutanga kushanda and everything. Those are the people. Ndo vamwe vandinoti I'm grateful. There are a lot of people that helped us in different ways, but I'm just mentioning a few people that because vamwe vacho pamwe handichato remember, but it's just random people. Wow. But what I want you to understand, man of God, is sema connections, sema links that I want. It was because of ministry. Wow. Chese chinhu chetaka achieve in South Africa, it was because of ministry. Wow. Kuti ndidzidze business inini, it was through ministry. Wow. Everything through ministry. Ministry exposed me to a lot of things. This is a platform. That's why I'm telling a platform andiregedza. Ministry. Andiregedza. Because ndo yakandi-expose kuzvinhu. Kundiona ndakadai, so it's because of ministry. It's the one that exposed me to the world. But vanhu musazodaro kumana. But ndakatoinzwa zvakawanda nyaya idzodzo dzokuti munhu anoti ndiri kuenda kundanzi ndiwena ningi wosvika parodport. Panonzi parodport here, panonzi pachi? Park station. Kudai ofoni kudai. Aidaire. I know a brother of mine. Ari ngandimutaure mukoma blaster. Akazviitwa izvozvo. Adzina umwe bhururu. Uya shamwari kutone madhiri, uya kwekusvikira. Kusvikira kuriko, uya. Nondiudza. Akutoisa message kuti ndatokwira chi. Ndakuya zvikanzi bo. Asvika papark station bye. Phone yemukomana haichapindi. Man, but why do we do that? Yeah, it's, you know the challenge with most of the people, especially I'll talk of South Africa because that's where I've stayed for a long time and I know what happens there. Most people challenge is there's a picture that they portray when they are in SA. Paneka life portray but as a series, SA is just another country just like them. Yekungoti unokwanisa kuona ma opportunities just like here in them. Sometimes unogona kutohumirwa neupenyu. Kutoti unotofunga kuti kumba kuri better. So it's just an issue yekuti opportunity and also mentality. Saka vanenge vachitya kutaura kuti handina pekusvika. Munhu anenge achitongotadza kudza kuti inini kana maybe pandinogara hapana kusununguka. Handikwanise kukuaccommodate. It's as simple as that. But I know pandiri kugara hapana kusununguka. So I cannot accommodate you. Rather than you promising someone kuti nichazodai. Then you end up switching phone. Though most people, that's the issue. Because kunyara kutaura. Kunyara kutaura chokwadi. Kutaura kuti no, maybe team rangu chazoona kuti no, I've stayed in a foreign land for makore akadai so. And handina chin. Yeah, those things they happen, man. It's a foreign land, Sometimes tinoenda tinenge tine mahopes, tinenge tine zvinhu zvatiri kushuwira kuti dai zvinhu zvadai so. Sometimes azvibudisa izvo. Like I told you, my dream was going to do a celebration. That time I was crazy about Jewish celebration. That's where I wanted to go. But as not to say to go, ndakatozoswera ndakuchanda kumarestaurant. I saw, all sorts of. Yeah, that's life. But one thing I will tell you about South Africa that I am forever grateful, is I learned a lot of things in South Africa. Like I want to experience. South Africa is a place you don't want to experience. Ushanda baba, uchidzidzira basa. Papa, saka unongochitaura kandogona. Iwe usingagoni. Saka unondoti unogona. Hakuna chausingagoni. Chese unonzuri kapenda kuti urarame. Ndosota kuti urarame chete. So it's a whole lot of things, yakatingwadzawo, exposure. The time that we left, we were not that exposed. Yeah. So I know the experience of my fields in life. So I'm grateful to God for that.
Awesome. Wait for the God. So how many years have you been in living in South Africa? That's almost 12 years now. 12 I years. think this, if we complete this year, it will be my 12th year. That's a decade. Yeah, that's the thing. And during those 12 years, I know that a lot happened. A lot happened, Baba. A lot. A lot happened. A lot happened. Chinotaura kusvika mangwana. I love it. I love it. Because I want these people to be helped. Kune vamwe vari kutoti dai ndadai so, boss kune vamwe vanenge vachikuoneka. Exactly. Vanenge vachiti, when I grow up, I want to be like Minister Munashe, his music ministry, what. And kutori nevamwe vanenge vakutoita tsika yekutotedzera kuti izvi zvizvi muri kuita nezvei. They want to do it exactly as how you are doing it. But vasingazivi the background stories or what is happening in the background. Yeah, that's very true. Yeah, so you said makaenda kuSouth Africa imimi muchida kujoina joyous celebration. Yes. Kwaita uncle vakati, come, I'll link you. Yeah, exactly. And there was evidence. There was evidence. Because I could tumira my photo, I saw my status. But come, I'll connect you. Exactly. Then you went there. When you got there, the number wasn't reachable. And that dream to you, it died. But there is something you said. You said, everything that I have achieved, I have achieved it doing ministry. That's what you said, right? Yes. You've achieved everything you've achieved now Through ministry. through ministry. Yes, that's very Now, someone will say, what is it that you achieved? Number one. Number two, there are also bad experiences through that whole decade. Pana patinga mboti zvinhu zvaise zvaingoflowa. Exactly. Yeah, so I think if we can go through that now, Timbonzwa, what is it that you want to help someone there? Through your experiences, zvamakasangana nazvo imimi man of God. Yes. Nezvizvo zvamunoti ndakatoita futi ndichitoziva kuti hazvina kunaka. Yeah. But ndakaita sei ndakazviita nekuda kwema-circumstances. Exactly. Because sometimes we are pushed to do certain things because we have a family to feed. That's very true. Yeah. That's very But tichitoziva kuti this thing that I'm doing is not right. Sevanhu tinozokumbira ruregero, Mwari ozotiregerera zvedu, but takatoita sei takazviita. I think I want you to flow. I want you to open up. I don't want you to hide anything. I want you to be free. Kune munhu ada kubatsirwa. Yeah, exactly. I think you can go ahead. Yeah, so like I said, the dream of Joyous died there when I just got to South Africa. Then I had to make other plans. Yeah. I had to make other plans. There's a man of God, and a woman of God that took us in. But it was Pastor Shumba. Yeah, Pastor Shumba. Yeah. Yeah. Wow. But it was. Thank you, Pastor Shumba. If you are watching na Mama, we are so grateful. Forever grateful. Yeah, we are so grateful. Thank you. Forever grateful. So they took us in so for a time until we were able also kuzvimirira takuziva makona in South Africa kuti unotsvaga basa papi unoita sei. Then I started working, I went in a lot of places, talking of restaurants, talking of a whole lot of places. Chingotsvaga kurarama. Then I think a year later, a year later, around late 2015, then I met another man of God that I'm not. Yeah, I will not mention really names. Gonna mention names. Yeah. So he's a man of God that took me in, and he introduced me, to ministry on another dimension. We did ministry. It was awesome. Trust me. I got exposure. I grew there. Wow. I grew. So that's where my journey started, and I'm back in my line Of music. of music ministry. Yes. We're pushing. But during that same time, there were also other experiences.
other experiences, negative experience that I went through. You know, it's a lot. Ndokunzwa nemataurira muri kutoita kakuti It's a whole package. madzora volume ka Ndadzora volume. volume yadzore wachiita kuitika pari kupisa. Pari kupisa. Man, let's talk about it. So, you know, there is a picture that I had about ministry. You know, I'm someone who just grew up in Jingoda ministry. From a young age, I was just like that. Minister, I do it job for so. It's something that I do because you love it's a part of me. It's in you, Yeah, and force it. It's a calling. When it comes, it's a calling. I don't force it. It comes out natural. Saka, you know, people tend to kune vanhu vanoona very fast. So vanokwanisa kudiscover zvipo. Okay, I hear you. You get the point. Kune vanhu vanoona, so vanoona kuti uyu ane future, uyu akadai so ane gift anodai. So they've got a way of I was lowered, Baba. Wow. I thought at first, before I could not understand this thing, and I ndakaenda ndega, but I was actually lowered. You thought you mafunga makatoenda mega ku ministry. Ndafunga ndakaenda ndega baba, but handina kuenda ndega. What? Ndakarowa chidobi. Saka ndakatowa baba, saka ndakaenda kuno ndakarowa chidobi ke maizwa here chidobi. Ndakaenda kuno minister baba. Yeah. Ndobva mukuru wandiona ndichishumira. Baba ndobva andirowa nechiprofita. Gaga unobva kugwero. Wakadai ukafamba wakadai. Yesu naMwari. Ndikati ndiani uyu? Anoziva nezvangu zvose. Baba ndobva atora mari. Ndobva atora bag. Anga ne protocol yake. Ndobva ati bring my bag baba. Komana lopana unotora something man. Ndobva ndatora mari baba ndikanzi that time mari yaivhundutsa. I think I pour 5,000 rands if I'm not mistaken. 5? Yeah, I think 5,000. Baba, 5,000 baba. It was a big deal. Because remember, this is 2015. And muri kubva kuma restaurant. Ndikubvawo kuma restaurant. Ndokwa muchitori actually handiti. Mamuchitori kuma restaurant. Nachitori ipapo nachitori kuma restaurant. Ipapo baba rent yaitonetsa kubhadhara. I remember kuti papo ndaibhadhara rent 1.5 iyo yainetsa baba. Apo wanzi 5 guda baba. Ndakapengereka tikarowana kubva madam wadanwa tikarowana province mimi mune chipo imimi. Yeah, Mwari vati ndikuropafadzei. Baba tikapengereka. Vatina kurara ka. Because ufunga kuti because iko I think graft wandaishanda ndaiwana 2.5. Sasa ndawana 2 months salary. Kawan. Baba. Madam wano zvinhu zvavanga vachishuvirawo zvazvisiri kutadza kuwanikwa. Yanga iri breakthrough zviba. Tasvika because ipapo pane gulezi yangu yanga yatoti mazoya yanga yatoti accommodate awo ichitibetserawo kuti kugarawo nesu. Ichitibetserawo kuti tiwane pekugara. Ndaitogara naye. Saka zvinhu zvazvakatodi zvakatooma. Baba tikabvunzi 5. Mala Jehovah watibvira nekupi. Baba nakurara musi nchibvunza kuti murume ndeupi. Baba that same night Manero. The next day. I remember it was a Monday. Zvakaitika Sunday guys. All right. Monday ndobva ndaona mu inbox pa Facebook. Ndobva panzi son. I never see followers. Baba no mananzi. Ndadai so ndataza profile ndola. Mukuru uya. Akandiudza zvekugweru. Mukuru akandiudza zvekugweru. Zvikanzi no chichi sani ndaona.
svika ndiri pamusha pakadai svika kukerasi apa mukuru aipisa time yacho iyoyo baba aipisa zvimwe zvekuti musunde tasvika ndaenda kumukuru paakatanga first red flag mukuru handiti tataura pafacebook saka mukuru ndakatozoona takandirova nechidobi anga atorova profile kudhara anga achiziva profile makanonawo chiprofita chakaendwa kufacebook ndakashandiwa kudhara handi munoziva zvinoitika ndezvekuti chii kana muchiita mafunction handi panoenda maposta definitely panoenda maposta saka posta rakashayiwa kuti no pane munhu ari kuuya bhozi iyo yanga isiri chechi yandaipinda ndandatoinvitiwa kuzoimbawo ipapo saka unenge uri chichi utozikanwa uri guest yako ndakamboirohwa saka ndaitozikanwa kuti kune mwana akadai ari kuuya ndakamboirohwa tiri kumuda mukomana saka isusu tomurova nechidobi baba saka makarova Facebook prophecy ndarova Facebook. There's a scripture I want us to read, Matthew chapter 7 verse number 15. Yes. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing but inwardly are ravenous wolves. So this is what you are talking about. This is what I'm talking about. Right. And continue. Ndobva ndasvika ndiri muchaonga hapa vakazara bozayo vari vaipisa svika vandobva yaitongorohwa sengechiprofita ndava zvanzi ababa pane munhu ane chipo chakaipa munhu iyeye kubva nhasi anenge achifamba neni kwese kwandinoenda apa madaidzwa ndimi kababa tataurirana kufacebook zviri kutozikanwa ndiri kuuya baba ndobva charohwa manje sechiprofita manje kuti senge inini ndatongouya hadzisi kutoziva ndiri kuuya zvikanzi apa baba idzo dzichoziva ndiri pababa hanzi hapane munhu apa zvikanzi ndobva dzatora mike zvikanzi give me a mike mike yauya baba ndobva dzanosvika dzipoindira pandiri zvandobva dzanosvika dzindipa mike so apa vanhu vakaskrima zvikanzi sing aiwa ndobva ndapuwa kamike ndapuwa mike baba ndichisvika ndichirova pastage paipa ndichitanga kushumira baba baba vanhu vakapfugama pasi kuti muprofita akanyanya afota sei munhu akadaisa ende ipapo ajehovha vakafamba baba chekuti inini chero ndakavhunduka the way mwari yavakafamba nayo pakatanga kuitika zvinhu. I think I once watched that video. That was my first appearance. Pakaitika zvinhu ndichipedza ipapo zvichinzi uyu pandiri ndo pari ndainzi my walking stick. Yeah, this one is my walking stick ya papa. But you know pane tuma statement tekuti hautonzwisisi tunenge uchitaura but kutoudziwa zvauri and then anditori walking stick because ndaibalansisa baba munozva taiti tichirova so anenge pane ukanyarara ukaimba so anotanga kuprofita zvakaipa achirova achifamba zvinhu zvichiitika the moment yaunonyarara zvino anoita ngadzimirwa so aita hasha nguru. Was it not spiritual? Baba ndiri kukuudzaika pakutangira zvinhu izvi. Remember nanzi walking stick. Saka walking stick inoita sei? Walking stick inokupa balance. Saka iwo ndokupa balance. So you are the driving force. So these are things that by then I did not understand them. Did he lay hands on you? Yeah. Saka pamwe ndo pakaitika nyaya dzacho dzese. Transaction yakatorwa first day baba. First day chidii nichizoenda kuoffice tikatoenda kudeni kwacho same day ro kwaitika a lot. I was in his office, I was in his house. Ndakapuwa mari. Do you know kuti mari pese pandaipuwa mari nemunhu ndaipurwa it's either tiri muoffice make or tiri kumba kwake office yake kumba kwake. A lot of things I did not then ndakazoza understand later when I had grown. Kuti pese papaitowa transaction and ndaipuwa hard cash ndasingashandisirwa account hard cash pana nodaiso indanodaiso mari iyoyo baba
handina chandaita nayo. Do you know kuti chero wana muchembere kuno kudheni ndaizofunga kuti wana muchembere anawasendera something ndapedza mari daso. Inini ndaita zvekuti mari dzekuti tiwane ndigare ndiribo ndipfeke masutu angu akanaka because kuchena is a must. You should look sharp. You should look good, yeah. Ufana kuonekera because pane image yamunenge muchifana kuportray. Yeah. So you should look good. The outside world haifani kuziva zviri kuitika. Haifani kuziva kuti unetsekana wantu kudii. Saka iyo as long as picture iyo iripo iri solid. Saka paita nyaya dzemari dzo. Saka yaingo yapadeni. Ende waiti so une zvinhu zvekuti uri kuona kuti pane zvinhu zvekunetsa zvekubhainda panazvo. Unoti nhasi mukuru ndoda anotaura naye kuti zvaizvazviti. Kaunti mukuru chada kuti not kuti out of disrespect but zvinhu zvekuda concern kuti no mukuru nyaya yakadai. Baba unosvika wakaronga the moment yaunosvika muoffice hautauri unoita sengonopera simba so ngoti akutoita majo anokudivhetera nyaya so wotoita matotaura kuti hadida kutaura nyaya yakakosha munosera makutoita majokes. Saka you know what I discovered later, muoffice memukuru mamune outa nemukumba kwake outa iwawo those two places kuchurch nekudheni kwake hautauri naye, you won't say haumucontrol. I mean you don't have power. Anokunyaradza. Kana muda kutotaura zvinhu zvakakosha indai kana kurestaurant or somewhere else kusiri kuchurch kana kudheni kwake. Maota anga ari maota makurusa ekuti hauna zvaunotaura. Baba ndiri kukuudza itika kwanga kune vanhu kuti vanhu vakurusa vanhu vaita zvinhu zvikuru. I'm talking of vanhu vanga vane makambani baba vanga vane zvinhu zvikurusa zvakavhara kuti vakabva vaya marombe vasina chinhu kuwaipiwa kunzi kupera zvekuti vanhu vanoita senge vasina order. Vanhu vakauya vakasimba vane zvinhu zvavo ende vanhu do you know kuti vanhu vaiva affectwa vanhu avo vanhu vaipatina stereke vaimira nebasa ndo vakagara pasi kuti zhofu. Saka ndo pakatanga kuexposeka chinhu. Alright. Because vanhu vakatanga kunyora tapata isusu tinomira nebasa seizvi ende tese. Saka vanhu vakabva vatanga kuti kurova gap but isusu vamwe tatiri into deep. Kutobuda kwacho inobuda zvidiki. Aityisa murume kura aityisa hautomuudze chero kutoti ndinde kudheni kundiuye kuno kuZimbabwe kuzoona ana muchembere holiday zvainetsa. Kana asina waprova hautoende, hauna chimwe chaunoita because papo handina chimwe chandaita. Ndo zvandaingoita chete. Saka everything saka vanoshandisa skill yekuti you are solely dependent on them. Everything about you revolves around them. Manipulation. Kubva kuchikafu chaunodya hembe dzauno mari yawo kuya unoitayo. Saka mari akatokuona ukapfeka hembe andoziva kuti mari yangu, atokuona uchidya andoziva kuti mari yangu. Saka ndakabva ndarohwa ndakabva ndadisconnecta nevanhu vese. You go outside. Handina munhu andaiassociate naye outside. Because tete angodai kaso tese. Every time paunoda kuti ganimboona team ndidai so amba watopinzirwa foni uri kupi wototorwa motobaya. Saka aita ungaisenza so kuti no pangoita munhu kana kuti anoda kuvhura maziso so ma1 munhu it's either antu kana asiri strong munhu anotoatakwa. Kana wakasimba anobva angonyamara. So pane vanhu vandaizama kuconnecta navo, uzama ita maconnections, ita marelations. But indozama ita marelations nevanhu but zvinongoramba kutozenge uri munhu anono. But vanenge vakatovhara kuti uyu anoziva kuti the moment yaunova exposed
kuvamwe vanhu vanokuvhura maziso, you are gone, wapukunyuka. So it's a trap. So uri munhu ari mubhodhoro nekuti unongonzi unotenderera apa. Saka everything revolved around that. Saka ndo pandakazotanga later makore afamba, hapo ndakagara makore. Makore afamba. Chingorimo mumo chingotenderera. But what kind of teachings or behaviors you experience that you say to yourself, this kind of teachings, imwe red flag yaunofana kutongoona kana ukangoona chinhu chinzi kuti munhu ari kunzi munhu waMwari anenge achingoti inini. I. Everything revolves around moon. Already that is a red flag. Saka it's easy manje kuti ndizouya. Saka ndikakudzidzisai kuti inini everything revolves around me. Saka ma teachings andinozoya nayo, it's a walkover. Ndakupedzisa basa. Manipulation, yeah. Saka ndinokumanipulate to that level rekuti iwewe unotoziva kuti inini ndine yes. Hakuna mumwe munhu, hakuna mumwe man of God anodarika inini. Inini ndine chete man of God. Saka vese ava varikukudza nonsense. Saka you don't listen to anything else. Chero zvekuti chine musoro wanu, don't even give you hauteereri. Baba, pane time yekuti ukadzidzisa vanadzidziswa sokunzi chero kanzi anekera kuti in the secular world people say a lot about men of God. Vanhu vanoshauda vandotuka chachero. Kanzi andichokwa mukana mukombi rova munhu. Ayozve tine vanhu vaitorova vanhu fight. I'm talking of ladies. Vanhu vechikadzi vairova munhu zvibhakera. Chichi ndiri kudhivenda baba. Defenda papa. Defenda baba. Chidefenda baba. Wotonzwa kuti akwatova nepolice case kwanzi munhu adidi. But you see, the thing is, these guys had power. Baba. Vanga vane simba rekuti chereyo ukaenda kumapurisa nenyaya yako haina wainei. Vanga mishonga yakaipa. Vane power rekuti vanga vane influence. Vane influence in the government. But what was the event or what happened zokuti you realized that you were being manipulated? What was the turning point? Ndipo wakazovhurika maziso kuti no, inini I'm bound, something wrong is happening to me. I believe yaningati was my turning point. Yanga itori nguva yaMwari. It took God. I don't want to say to you kuti ndakazozi. It only took God. Because I was because there was ndakatanga kuita my dreams. There was a dream that yandakaita manje of munhu andai submita under anga anawo baba vake. Iwa wanga richama ndegu manje. Ndo yachicha mangwengwe. Ndo aichayo chama ndegu chaicho. Chebasa manje. Saka chama ndegu ichi ndakachiona mu vision. Chichiya chichindi anointa. Saka vaida kuni initiate through my dreams. Because takatanga kuita physical conversation. Kuti no iwo uri kunonoka kukureyo. Because pane zvimwe zvinhu zvatoda kudzidzisa. NdaPapa. Pane zvinhu zvatoda kudzidzisa but unonoka. But ipamo ndainyepedzera kupusa, kudzungaira. Because nanda kutosenza kuti kunhu kwakupisa. Yeah.
Saka nyaya yanga kunetsa mazuva yawo ndekuti iwo kunonoka kudi kukura because tine madhiri atoda kuratidza. Saka tiri kunetsana ipapo ndo pakazouya chamandigu kuhope manje. Tanga tiri first dream andakaita rangarire tanga tiri makaita muhoo. Saka ipapo ndanisana ndatombowa mufundisi. Ndobva ndadanwa kumeeting yaingoita kunge meeting gathering yevafundisi vekusiders ikoko. So we had this massive building, beautiful yainzi complex that organization. Ikoko kuside ikoko. Ichitonzi iri kuona, it was like an estate baba. Estate yekuti manga mune church, mune mahotels, mune everything chaive mu one estate, huge estate. Sa ikoko kwanga kune imwe building yainzi is for pastors. Kwaingoendwa nemapastor state. Ndobva ndadanwa. Saka it did not make sense to me kuti ndogodanwa kuno pastor, but I'm not a pastor. Kondogodanwa kuma pastor. Saka kuside ukoko kwaipindwa wakapeta matrousers. Wakapezha. Anoza munoita kana uri mvura. Usina boots. Uda kupinda mvura chacho kuti trousers sanyorova. Ndo zvandakaita. Kusina boots. Ngatoona imwe timu nandaitoziya. Ano isi tikufana kuinde ndiye munhu ndiye akatondidirector akatondi isi tikufana kuenda kuno. Ndichisvika ikoko baba ndo ndatosvika ndonati chamandigu atoripo ndo atori vakomana vakaita zisekoso vese vakadi hatisi mvura baba but takapeta matrousers. Saka ndasinganinzwisisi dream iyo because akati mukuru so ndobva achifamba but anointing yacho manje the way he was anointing zvanga paita kunge pari kuitwa enchantment. So achifamba munhu 1 akusvika pandiri ndobva ndikamuka ndikapepuka. Aita mbozi munhu sairohwa achitipasa. Saka that was the first attempt ikaramba. Ndobva ndazorohwa imwe dream futi iriri makaita mustreet. So just imagine a street ukuti mune vanhu mukuru ango appear from nowhere kati yo ndikufana kubhabhatidza iwe ndakufana kuanointa for basa rakuuya ratakupozi pane basa ratada kurova and iwe unofana kudi kubhabhatidzwa. Ndobva ndati aidautezve boss ipapo mai zvazvaginya akutanga akufosa kuti iwe ukuramba sei ikandikuti achingodai so ndobva ndapepuka. Tapedza ipapo ndobva azondidana office kwake chamandigu. Real life now physical. Zvino mukomana ngomana ngawe zvepamweya zvaramba komana ngawe kwachopisa. Ndikaenda kwachamandigu tikasvika pakereke ikarohwa uzairohwa kereke svika late ndobva taenda kumwe place yake yaiona ngane imwe hotel yaiinayo. Tikaenda ikoko tikazodzoka takuenda kumba kwake tikagara kumba kwake baba. Takasvika kumba kwake kuma 2:01 past midnight tikagara kusvika kuma 3 am. Na 3 am exactly ndobva akanditora akandipfugamisa nemukuru wangu ini vanga vari baba vangu because takatoenda tiri 3 am sharp. That's a very sensitive time in the morning. 3 am sharp tikatorwa tikapfugamisiwa. Mozati aiteere pataimirira time yesei tasvika kumba kuma past 1 aitamba mavideo game. Baba tiri tese takagara same place achitamba mavideo game. aitamba FIFA aitamba PS baba. Patakamirire
mukuru achitamage achi 3 am chingoti ngu zvanzi uyai pfugamaya baba ndikazonzi pamabatwa musoro batwa musoro baba bala musoro papo manje ndo pachikachaya tamukomana wabhabhatidzo but Mwari vakandisevha because zvakazoitika ndezvekuti inini manje ndakabva ndazoita friction newangu mukuru. Pane chinhu chakatrigger mukuru kuti ndinetsana. Inini I believe, and because even now ini handina explanation yekuti chii chakaita kuti tizosvika pakudaro. Do you know kuti for the first time ndo pandakagona kupindura mukuru kuti no, there was no baba. Chero une mhuri yako une zvamuri kuita, mukuru akatongofona wakutosiya mhuri wakutoreva pazi. A lot is happening. Hai! Ndozviri kuitika mumachurches. It's deep baba. Ndiri kusefa mashoko ndiri kungoitira. I remember you said the man said to you, you are now my walking stick. As the walking stick, hakuna here nzvimbo dzamakaenda navo suspicious places mukaona zvinhu zvazviri very suspicious zvamakaitiswa, like initiations without you knowing, or nezvinhu zvamakambo funny stuff. Zvakawanda baba, zvakawanda. I'll give you an example. Kune kunhu kwatikaenda so kwanga kakainvitiwa mukuru kunze kuchurch, but tichisvika ikoko baba yaita kunge shrine. What? Takasvika tikabviswa bhutsu baba, mamune macandles so nemacheka red Macandles akaita sei? Macandles amene angoirongwa, you see zvakaita shrine zvazvo zvemaAfrican movies ndozvamamakaita, ndomatakapinda namo. Samunopinda imomo panga pane yewhite nered neyellow, angoita makala angoita zvemakala. Bamuri kuti pinda imomo tikabviswa bhutsu baba. Ndaona mukuru abvisa bhutsu. Mukuru abvisa bhutsu otobvisawo. Tabvisa bhutsu baba. Taenda. Saka inini hangu ndine pandakazogumira ndobva mukuru apinda Hall of Holies. Ameno chii chakanoitika Hall of Holies. Akabula achiinda papulpit. Because chakasina kundimekera sense chekuti munhu ainvite mukuru wangu achiti ari kuzoparidza, handiti ari kuti ari kuzoparidza, but takuzonopinda hazisi kupindirana kuti tiri kuparidza Jesu. Vanhu matakupinda takunopinda mukatikati zvakunozoita kunodei. You know how our Pentecostal is, our Christian, we don't believe in those things. So it was contrary to what we believe. Saka takafamba baba nyika idzi takadzifamba. Do you know that I could see waikuona chino chichiitika mumasomako, but waingoti mukuru adaro. Uchasoona kuti mapinda mukadzi muroom. What? Mukuru arimo. But ungoti mukuru adaro hazviiti, handini maziso angu. Iwe unotorwisana nekuzviti maziso angu aona sirizvo. Izvo zvirizvo. Nditaura zvinhu zvaukuona nemaso ako, but pakaiswa mwoyo uyaya wekuti kubhabhatidzwa kwaunenge wakaitwa manje kuya ndo kunoita kuti udaro. That initiation. So there are things zvimwe zvekuti munoita, you don't need kuudziwa kuti ngatiite so. You go with the flow. Because watopinda chi? You go with the flow. There was a time yekuti itiri kuside koko akanyepa mukuru. Ndobva ati ndine time yandakadisappear. Vanhu vakanditsvaga. Protocol yese nganditsvaga ndadisappear, but handinawo.
pada kuexplain wa power manje kuti ndine power zvikanzi let my son come and testify. Which son? Inini manje apa inyaya handizi nyaya yebaba yakambotaurika ichingonzi but inyaya yakabikwa. Indakangoita zvaya zvekungoiunzira zvemaungie zvokungotoinzwawo kuti kune nyaya yakambobikwa yakadai. Apa pandikazi ndakatosvika ndichipinda muflow. Makati manje give us ndakatosvika papa ndikatoti mukuru wakashayikwa. Mukuru wakashayikwa. Mukuru wakatoti haikona kuti kwanza anditi kwanzi nyepa. No, matova neconnection yamunayo kuti it's natural. Kunyepa, it comes out natural to you. You can lie easily. Zviri smooth. Zvekuti hatimboudzane kuti no, chanosvika chiudza munhu kuti zvakadai zvakadai. It's natural. Yongoti no, ask my son. Tell you everything. Hautotanga kutaura. And he was good with that thing. Ngoti no, pane nyaya yakadai, there's a project that we're doing. Kune kuda kupiswa munhu. Project atikuda kuitwa yakadai. Ask my son. He explain to you. Hotongopfuma hazvinoitirwa inini chete, even people that were around us. Saka makato maishandiswa spiritually. So spiritually, so what happened? Saka this is now something that zvandikazotanga kunzwisisa when I had grown spiritually. So what was happening is these people, they identify gifted people, not just in my field, music or ministry. Every very intelligent, because the guy seemed to know everything. Baba, he had answer to everything. Like if you ask him an intelligent question, like that has to do with medicine, doctor, a question yekuti unofana kubvunza doctor, anokupindura. So but wait. So you are saying this is too much. Akaunganidza vanhu vari gifted. Atora masters and they were transferred to him. What? Saka ndo paunoona kuti vanhu vanouya vachidi doing well and everything, but unodzokera usina chinhu. Saka unenge wakamiwa everything. Young ministers that are rising, this is something you will learn. Don't rush for platforms. Exactly. Don't look for platforms. Exactly. Stay in the secret place. Serve at your local church. Yeah. God will open doors for you when the time is right. As I said, when the time is right, I, the Lord, I will make it happen. Exactly. When you rush for opportunities, when you look for platforms, kukumbira, be careful. It's not every pulpit that is a pulpit. Exactly. Mamwe ma pulpits ma altars ewakaipa. That's very true. Paunotsika ipa pauti, this is the altar, the pulpit I've been longing to stand and minister. They would take away your star. That's where everything will end. Eish. That's where everything will end. This is really powerful. So just imagine, this is someone who's laying hands on you from time to time. And you have to be careful who lay hands on you. You have to be very careful. I've lost something. Do you know what I could go? Stage. Like I could get on stage like early in the morning. So when I was around 5, 6. But the moment that I get off the stage, unonza unge something chakuregedza, pane chinhu changa chakakusustain, changokuregedza, chakusiya, chakuexposa. Wawega manje, while you're dealing with that. Baba vakaipa. Saka nenyaya yekuti ndanganisa ndarora. Pane ka period kekuti vatombogara namadhamu angu. Kumakwao. Vatombogara namadhamu angu. Madam would tell me kuti zvinhu zvandiri kuona kuno. What? Mawana. Mukuru aigona kudeclare fasting baba. Uye church. 21 days. Yeah, anenge asingafasti. In fact, haana time yaifast.
kuti time yanonamata ndeipi, time yanodii ndeipi, until tatozorota plant unofana kubva, because you are getting exposed kuzvimwe zvinhu zviri ma1 and worse nenyaya yemadress pakaipa. Itori sungano, it's a covenant, because appetite yacho haiiti, appetite yacho baba haiiti yekurara nevakadzi, yekuti day 1 chacho pinda kana 7-8 one day. Saka unoshaura kuti no, this is not normal. Baba uyu mauta mzina sentono nomataiswera walking stick, munenge walking stick, munenge muri mumota nguru vari kushumiro. vachishumira boba varova pasi zeileko haafambi ega, ndo havadi kufamba vega, haadi kuita zvinhu anonzi anoreruka, but iway yekutovhara mavana yekunzi inini ndoyaya yekuti mune muchirohwa papupituti ini ndinogara ndina vanhu vava kutaura nyaya dzavo ndishuva vari kuzotaura ndozita kupi, bvunzai kuti I'm always with Mnashi, ask him, always together. What time do I do those things? No, ndeta baba, tedi now. Tikabapala kuti unowasiya kumba. Saka ibva kutotaura atizize baba inevhazwa ma1 baba, hatironge kunzi no shamwari pane munhu akadai ari kunetsa. Saka iwo chingonotaura nemunhu adi apore, tichazomuitira something. Saka unozonzwa nyaya kuti nyaya dzakazodai, but chinorwadza baba, chinorwadza. Vanhu vacho ndo vacho vanenge vachinamatirwa muchechi vachimanifesta, uchitoziva kuti munhu ari kushumirwa nababa privately, but anenge achinamatirwa achimanifesta. Saka umweya upi wauri kukasta semunhu wauri kurara naye every Sunday, anenge achiona kunge because team uri kuka harisiziva zviri kuitika, toona manifestation. Baba pane time yekuti pakandakatanga kusunungurwa, like you asked kuti ndeipi time, was that it's just the doing of the Lord. Ndakatanga kuvhurika maziso, ndikatanga kuona kuti panapa pakaipa. Ndakaenda kukereke yaChamanjigo. Baba pakarohwa shidobi, pakagadzirwa pakafekwa munana. Ndakatasana but vanhu vachiuchira maoko, like everyone was vanhu vakabata, vanhu vachibata musoro. It's like I was alone. You know, munhu mekuti mune ma-thousands, iwo uri wega uri kuona chokwadi. Vanhu havasi kuona here chokwadi kuti nyaya yaitwa so padai so pakadai so pakadai so pakadai. Pane munhu akaprofitwa baba, ndo anga ainzi ari kuAmerica, zvinzi vawana zvakanzi munhu awana contract, zvonzi ndoda kukunamatirai, pane contract ramuda kuti ramuri kuuya. Saka saka vanhu vanga vane contract, a big contract yavaidi yavanga vakamirira, and they had money to invest. Saka mari iyi ndo yaida kurohwa yevana, because vanga vane, they were moneyed. Saka vanhu ava ndobva vanzi service, life service, ndobva vanzi ini ndoda kunamatirai now. Pane partner ari kuUS achakufona, you have never spoken to this person, but munhu ndakumukonzera kuti ashayiwe zororo kusvika akufonera akute partnership name, because imimi muri kuda connection iri kuUS. Zvese munazvo muya organized, imi chamuri ngoda ilink iri kuUS. Saka vanhu ava zvavakaita manje inyaya yekuti yaya
handiri kuona baba patine ichita information yekuti munosvikawo kana kuti international delegates munotaura nyaya yekuti aini ndiri kubhilivha mwari for chakati ndibhilivha macha saka information iyoyo ndio inozoshandiswa kuprofita kushandisa kuti no pane munhu atori nedhiri hombe panapa saka isusu da kurwa munhu saka munhu webva ati hanzi ndobva kwagadzirirwa phone baba ine American number and unozviita anyway in the world even kuno kwaRSAP you can get that number you get the point yeah ndobva yafoniwa baba ikanzi live no kanzi kumpa munhu ndiri kumpa 8 exactly 8 minutes anofanira kufona havakuva vaigadzira baba yanga ri syndicate exactly 8 minutes for ndobva tanga kutaura umwe another lady chichi I'm a secretary of ningi boss wangu wakuda kutaura nemi ndobva boss vapinda pafoni zvikanzi ndikuzive my brother I don't know you but mwari vangondi bother about handitiwo chakadai ini ndine zvinhu zvauri kuda baba kereke yakarara pasi kuzvambarara so pasi vanochiti my god mwari wakaita sei anoita mapipa akadai vanhu vakachema musoro wekuti hakuna zvakadai murume uyu simba ramwari anarari saka baba vanhu ava vanhu vakadanwa namwari but challenge ndeyekuti people want to push God people are not patient saka vanhu ndosaka vachizosanganisa unotoona kuti munhu ane chamwari chanacho but nyaya yepressure because inini baba I don't believe kuti chero mukanzi muri muprofita imi munofanira kuprofita every day munofanira kuprofita every time kuti service totoziva kuti inenge ichimhanya kudai so I'm not this is my own understanding now I feel kuti ndo panotangira pressure yekuzofeka mamiracle yekufeka prophecy because you are under pressure to prove to people kuti I'm a prophet you are a prophet prophet yeah and I'm under pressure saka ndosika muchiona kuti vanhu vakawanda vakakuvara most people waifollowa maprophetic churches vakakuvara vamwe havachadi vashoma vakatozodzokawo vakazodi havachadi kunamata vanhu havachatodi vakakuvara mwoyo is because they found out all these things they came to light no baba ndakaduta because kune vanhu baba vaiburitsa zvinhu buritsa dzimba haish funga kuti ipapo waona chinhu chakadai parowa kudai so obviously the next thing I remember that it was for millions so it was not a small contract it was not a small thing small project we're talking of millions so imimi chiona baba imimi mune 500,000 makutofunga kuti inini ndikaitawo zvangu zvinoita makuendesa ndokunyura kwaita vanhu I have got old people vaigara kugete kunana soito vakanyura baba vakanyudzwa mazuva you see people leave maparents avo nemalife cover chichi zvekuti munhu kana asisipo mubereki wako hatambore hadidi ichocho ndo zvaitorwa nevarume no baba old people vanhu machembera achisara agara pasi so vanhu varova pasi that's how wicked they were vanhu vanga vasina mwoyo baba zvekuti kwanzi mwoyo yavo as long as iye ane chaari kuwana kwauri it's fine but kana pasina hapana murasirwa unoitwa I saw people wekuti munhu anenge achiti vanhu vaanenge akabva nawo kana kuti nyika kwake chacho vachiita kunge tsvina baba vauya panzvimbo no unenge wanzi fonera wanzi uya kuSouth Africa come son don't worry ndine kuchakudai so uchisvika munhu auya nemhuri baba munhu otanga kugwesha I saw a lot I experienced a lot and it helped me to grow
it helped me to grow. Zvinhu zvekuti, you know, I now know a lot of things. So Yes. how did you begin now to heal? Because you were heartbroken. How did you then begin to heal spiritually and emotionally? And when you left, were there threats that were given to you? When I left, there were threats on my family. Zvekutoti I had to involve the police. What? Zvekutoti I had to go to the police kuti if anything happens to me pakaitika chakati endai kuna nini. Are you serious? If my wife was here, she was going to tell you. What? I had to go to the police kuti kana chakadai chikaitika kwandiri endai kuna nhingi. Ndiye anoziva boss, ndiye munhu wandinonetsana. But baba ndakagwesha. The battle was not easy. It did not come cheap. Ndakatambura baba. Pachobeka. After that. Ndakagwesha. Ndakatambura baba, kutambura zvinorwadza kuti unonzwa tsitsi. Zvinhu singabati kubata $100, 100 rand. Just 100 rand. It was a mission. Just to get over of 100 rand. It was a mission, Baba. It took. There were a lot of people that helped me, and I moved. Though the other thing that I even forgot to tell you, in the midst of that, because a lot was happening, I had also to go to. There are people that they figure out one mangwari. Baba, in that season, God exposed a lot, just per period year. Pane vamwe ndaifunga kuti no vanhu vamwari, but They will help you they will not. spiritually because you wanted spiritual help as well. It's e-link, Baba. Oh, It's a network. so it's a cult. Waitoti uchisvika ikoko Ufonerwa. kutozikanwa kuti mukomana ari kuno. Mukomana ari kuno, mukomana uyu akati. Baba, vanhu vekuti haufi wakaona kana papicture vari vese, but vanotaura vese. Saka usambobhai zvezvekuti kwanzi hey handinawo hativaoni vese vachitorwa vane kwavanosangana. Do you know what there's a guy, a dangerous guy there in Joburg. Wekungoti ndakaendawo nemumwe mufesi wangu. This guy ndo pakatozondudza kuti unoziva kuti mufesi uyu ari dangerous here, atori matsotsi mahombe muno. Do you know kuti tangosvika Peter gangster chairo. gangster chaichairo. Ari prophet. You see, this guy zvaanoita ndo anoshandira maprofiti. Okay. Anoshanda nedii kuti kuvhara mascandal, kuthreatena vanhu kana kuti munhu anenge achimunetsa achididi achida kana kuexpose zvezvia, ndo vanhu vanotumwewa kuzokuuraya kana kuzokuthreaten. Saka ndiye takati tichisvika paari munhu iyeye ndobva auya akutondiintroduce zvikanzi this is my brother minister chichi akutotanga kutonudza kuti saka unopinda chechi kupi ndatomechena zvikanzi zidhako pakatomboita dhiri rakati ndikatombotumwa kwakati kunokavha madhiri emukuru wako. Nyaya dzakadai dzematimu rese akamenshena vamwe vanhu vandakarohwa nehana mamwe mazita akamensheniwa ipapo zvinzi vatinoshandira vatinoitira basa vatinokavhira madhiri. He mentioned a lot of people. I was shocked, Baba. And ipapo ndo pandakamira kufamba nchitsvaga solution kuti ndiyopo. That's ndo pandakamira. Vanhu vandainamata navo vanhu vekudeni kwangu. My immediate family and my extended family, I understand that it's spiritual. Those are the people that stood with me in prayer. Takatanga kufire mabhata ipapo takatanga kunamata zviri intense because the battle was not easy. It took a long time for me to get my complete deliverance. It was a process. It was not just a one-time thing. But musi wataka
exchange amashoko nemukuru because muso I spoke out of anger zvazvazvo kuti handichatye. That was the day of my redemption, because pakabva element iyo yefear ndokusunungurwa kwandakaita. Yes, because the Bible says, I've not given you the spirit of fear, but of love. When the devil attacks you, he uses fear. So chaono instilla mauri is fear. Saka iwo fear unofanira kuva nayo is the fear of God. But in a place where it becomes the fear of man. Saka iye ndo zvaanodrive force you yekuti you fear them. You fear him as a man. Saka when God set me free, he redeemed me from that. He took out that fear. Ndikava neboldness yekuti no, enough is enough. I can't do this anymore. Ndakurowa pasi. Ndokusunungurwa kwangu. Of course, ndo pakatanga battle. But that was my first step to being. Saka kune vanhu vandinotoziva vekutoti vakabuda mumasecos aya vakadzokera. Zvinoita manje battle racho rinenge riri intense baba. Saka kune life yavanokuintroduce kwairi. Yekuti kana usiri munhu wekuti unobetserwa chaizvo spiritually chako unodzokera. Because unogona kukangwa neimwe nhamo so yekuti unoti this thing kuya keji yangu yairi nani. Ndo zvavanoita izvozvo. That uye kuva dependent on them. So no, that's what I was redeemed from, Baba. It was not easy. Ndiri kusefa zvakadzika. Zvimwe zvacho hazvitauriki. It's deeper than this. Wow. So what advice do you have, because of our time, what advice do you have for someone, especially the young ministers, men, nevatendi vasingagarisiki? The advice that I have for everyone that is listening to this broadcast is, especially young ministers, do not be in a haste. Don't rush. And also, you need to be prayerful about people you associate with. Be prayerful. Because kune vanhu vano basa ravo chete ndere identify zvipo oshandisa. Okusiya usina. There are people that steal people's stars. Zinogona kuita ngemamovie. Kana sazvaitika kwauri kuti no, it's just zvima theory zvevanhu. Those things are real. Life is spiritual. Stars are being stolen. Vanhu vachisara so munhu anga ane chinhu chokuti unoshaura kuti but munhu anga ane something, man. What happened to this person? Take your time. Pray about kunoshumira chako. Don't just go anywhere. Yes, that's pray, thing. especially a place that you take your children. It's very sensitive. Usangoinda nevana vako chiro. Haungoendi kungoti ndakusimuka ndakunopinda tangoona chechi ungoturi kwaturi kwamaoko. Tanakirwa nemagitari, tanakirwa nechii ndakutopinda panapa. It's something that you have to pray about. Because kunzeo kwakashata. It's now we're being lured by glamour, you want to be associated with nice things, good things. It's good to have. I'm not saying excellence is the spirit of God. You get the point. But what I'm saying is ngaisave you reason yekuti uve panzvimbo. Powerful. Protecta mwoyo wako. Because you never want to hear anything about church. I've got people that I know now, they don't want to hear any. The moment you speak about church, it's nonsense. Because
things of ministry. Ministry these days is being associated with mediocrity, because there are people that tend to kufarira zvinhu zveministry kana kuita zvinhu zveministry, but they are doing their shenanigans under the banner, under the shadow rekuti, ministry. So they have messed up everything. So munhu wese akungoiswa mubracket area rekungoti, but there are genuine men of God out there. Yes, there are definitely. real people out there. But I see paririwo unopanzwa atmosphere cha uchisvika pani ini men of God right now. Ndikasvika muchechi so ndotonza kuti panapa mawana, ndikasvika so ndichingotsika so ndotonza kuti red flag. Because of what I thank God had to take me through that for me to now I understand it. Why Mari? Was I used to ask myself, but Mari, why do I have to go through this? But I never knew there is a path that is preparing, that is ahead. I was okay, Mari, with my music. I was fine. I'm a music minister. This pastoral thing, it was. If you know people that know me, I could tell you that. But this is what God was preparing me for. Now I understand good, Abba. So that's my advice to you. Pray. Pray before you. Those are serious decisions. Don't gamble with your life. Don't gamble with your destiny. What an experience. I think we have to plan for part 2. Yeah. Timbodzika. Because this your story is very, very powerful. It will help a lot of people that are being manipulated. Exactly. I once said, be careful of manipulation. Manipulation looks like love. Exactly. There are many people who are being manipulated right now. Exactly. And unoita ngorukudiwa so uyafamba neni ita so chipuwapuwa zvimari exactly. Unaona sweti, una suti ndakaitenga $800. Mari. Be careful of money. Mari ine principles ayo. Vanhu vanotanga be careful of vanhu vanotanga kutungamidza mari. Yes. Mari isi tinotoigamuchira, tinotoida, handivoti kunyepera ini, mari ndinoida personally. But ukaona patanga kutungamidzwa mari kuti imi mutaura kwenyu maconversation mari ndo yaenda pamberi. Iyo red flag. It's a sign that panopisa wakutononywa. Ukwara. So God bless you, man of God. No tender, thank you for your time. But definitely we are going to do part 2 of this broadcast. Yes. Ladies and gentlemen, thank you for watching. May the Lord bless you and may the Lord keep you. If you haven't subscribed to the channel, please do so. Like, comment, and share. We love you and we pray that God will keep you in Jesus' name. Amen. Amen. Shalom. God bless you.